Kwazai Changamire. Zuva kunobviwa. Haiwa kunobviwa kutsvene Changamire. Totoenda kane kutsikwa. Hongu ndiri pano. Haiwa rinotendwa Changamire. Atoti aiwa. Ikatimbotsikirewo kapano kapamatare ka. Atonzwa kuti maakuno kumandevere. Zvokwadi ndako. Ndakafamba handikonika kunyepa kuudza vazukuru kuti ndiri kuuya kundisingaendi. Ndatowako kumandevere. Zvekuti vanoda kubatsirwa vese ngavasvike. Hatina mazuva mazhinji. Mazuva avakanzwa ndiwayo. Saka handina nguva. Vanoda kusvika pandiri ngavakurumidze kuuya. Ndivabatsire nguva dzichiripo. Rinotendwa chose Changamire. Zvino kune mhurere dzamune muchisarura here kana kuti kune vamwe zvekare vanenge vagadzirwa misha yavo nevane matambudziko akasiyana siyana. Munongopatsanurira vazukuru venyu kuti muri kubata ripi neripi. Ndakamboritaura ndichiti handina muzukuru wandiri kusarura. Vada kugadzirirwa misha yavo vane matambudziko akasiyana siyana. Ngavasvike ndivabatsiri. Uye zvomatara haana rusarura. Unosvika wobatsirwa dambudziko rako roonekwa. Kana riri nekodzero yekupinda mumusha ndinopinda. Handina handiri kusarudza. Indivadze vazukuru ngavauye. Kwete ndazosimuka kuno munzira. Kwai ndatobva kusvika iko zvino. Izi tiri kugara tichivaudza kubva tisati tasimuka. Iko zvino ndakuti vanobatsira varipo. Ndatova pakati nebasa kutaura kwandiri kuita kuno munzvimbo yemandevere ino. Asi kubva kuno ndine mukadzi handisi kurekera. Zvino hadzisi dzinobva dzazowandisa zvehere haranga dzenyu dzinai Changamire. Iwe handine mukadzi here ndida kutotsvagawo. Wakumandevere. Haiwa tinotenda chose Changamire. Hameno kuna asina kuroora kumandevere ndiri kubva ndiniwa kwangu ikuno. Zvinodadira vanenge vasara iko. Haiwa hazvokwadi vazukuru watambirwa zvakanaka pamusha uno. Wari kufara ndanzwa vazukuru muchitaura kuti haiwa matambirwa zvakanaka chokwadi muri kuchengeteka. Makasvika razuro manheru. Vongo Changamire. Zvakaiwa zvinokudzwa tichitenda akawaridziwe musha. Makasvikotambira idzo mhiri idzi musha ukasununguka unongooneka. Saka vazukuru ngavauye zvavo vakasununguka nekuti uizi takatambirwawo zvakanaka. Saka ndotenda hangu tovaona vauye. Tinotenda Changamire. Nondi.